kukuda zvakanaka chaizvo. Kana pei inouya zvakanaka apa Murungu anobhadhara. Pakadai so vaya vanoti gwalangwa inenge ichitouya chete mwedzini. Zvoti vinoita kasi ndiri kukanganisa kuona ndisenzenero nesenzeni wakabva wachinditiza kumusha iko zvino zviwanditeera kubasa. Chii chawakasenga musengwa sorry icha ndokudzokisera kugandawaro isho ndoita sei senzeni? Chii chakaitika? Chii? Munhu ndakachengeta ari mwana mudiki kudai ndichiti pamwe uchandichengetawo uchandichengeta zvino izvozvo unondichengeta nenhumbi iyoyo? Une manapukeni? Une preparation? Ndiani akaita izvozvo? Usakwenya musoro. Ndiani akaita izvozvo? Anogona ari Kilimo, Peter kana John. Hautomboziva ngosanganisa vanhu kungosanganisa kunge makanyanisi. Uri munhu ruziiwe. Unogochemei? Unochemei? Chinyarara kana zvakatoitika mwana wezvanzi yangu. Chinyarara zvako. Aiwa chinyarara. Kana mvura yateuka haichaorereki muzukuru wazvinzwa. Chinyarara. Chirega kudero muzukuru. Asi wandirwadzisa mwoyo wangu kusvika pabhonzo chaipo. Wandirwadzisa ndangachitoti pamwe uchaendawo form 6 uendawo kunotora madegree ari kungotorwa nevana vese mumaraini muno. Senzeni wandirwadzisa muzukuru. Zvakanaka chindipa bheki. Ndo pandoshanda. Zvino panapa panyanya kudiwa vanhu stereki. Murungu wacho anogara achibirwa. Saka wandirwadzisa mwana wezvanzi yangu. Chirega unogara kugedho. Tobva tadi ndazokutora toenda kumba. Aiwa wandirwadzisa muzukuru. Pana unomira kugedho uko. Kana ndauya ikoko ndokutora muzukuru. Aiwa zvinoitika muzukuru. Chiita zvako. Asi wandirwadzisa mani.